It's better to be safe than sorry. Akabarwa zvakasiyana neidzo dzavanodaidza vachiti bombi pageto. Vaimunyomba sikuma, mateya, kusviba, utsvina maidi kuzvimiririra, kumuriritira. Panodana navanhu munosvotwa, panopinda vanhu murudo munosvotwa, mainzeka mari chadzau makusvotwa, agere mumba make ari makusvotwa. Ava top class ndakamupinza kwazvo, akupfeka maglasi, akuvhura mabhazi, haachakwire bhazi, akugara imba yepasi pasi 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 pemoyo wangu, ndichiti ndiwe wangu, otusataurise nomutusandisiye, onditi tiritese nomuti hande, ongoti kwese kwese ndakuenda hande tese. Panodana navanhu munosvotwa, panopinda vanhu murudo munosvotwa, mainzeka mari chadzau makusvotwa, agere mumba make ari manga ake takacheka tikadzorera kunamo tarisa gumbo rake. Unopachira sadza chitumbu chamaishora muchiti mimba singazvarwe, takachidzosera chakawana muridzi. Nhasi makude tisiyei timbodananawo, timbodananawo, tisiyei timbodananawo, timbodananawo, tisiyei timbodananawo, dananawo, tisiyei timbodananawo, timbodananawo. Ava top class ndakampinza gwazho, akupfeka maglasi, akuvhura mabhazi, haachakwire bhazi, akugara imba yepasi pasi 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 pemoyo wangu, ndichiti ndiwe wangu, otusataurise nomutusandisiye, onditi tiritese nomuti hande, ongoti kwese kwese ndakuenda.